Saved for mission. Ndo dingindira ratiri kufamba nalo pamsangano uno. Saved for mission. Mangwana nano tine musoro wenyaya unotiwo saved with amazing grace. Akaponeswa. Iye regerai ndimbo kuonesa izvo ndanga ndiri kuona ndichifunga. Song yedu iyi unogona kutadza unyatsoona meaning yacho ukangoiita neshona chete. Nanti ikombera nechirungu apa hazina kunyatsofanana. Kune wane dzechirungu dziya dzemumafoni mukavhura ipapo muchaona zvandiri kureva izvi. Rescue the perishing, care for the dying, snatch them in pit from sin and the grave. Weep for the erring one, lift up the fallen, tell them of Jesus, the mighty to save. Shona etuponesa weseo, warege kufa, muwabvise muzvao chitema, chemera vatadzi, nekuwaunza, kuti Jesu anoponesa. Stanza number 2. Though they are fitting him, still he is waiting for the patient child to receive. Plead with them earnestly, plead with them gently. He will forgive if they only believe. Kana wamuramba, ari kumira, amirira wese kugashira. Muwatete iwo, teta nemutsa, asunungure, wanodavira. Shona inozopota yataura shona imwe inotadzikwa namayuthi edu nhasi. Down in the human heart, stanza number 2. Crushed by the tempter, feelings lie buried. That grave can restore. That grace can restore. Touched by a loving heart, wakened by kindness, calls that were broken will vibrate once more. Mukati memoyo yevanhu wese, zviri zvifungozvo zvakawigwa. Itanyi ngerudo, dirira tsitsi, zvichamera kuwa zvakanaka. The last one, ponesa wesewo vanhu vaJesu, tenzi anopa simba rebasa, kuwadzokesera kunzira duku, kuti muponesi wavafira. Rescue the perishing, duty demands it. Strength for the labor, the Lord will provide. Beg to the narrow way, patiently win them. Tell the poor wanderer, a savior has died. Takaitarisana nechirungu. Nyaya yemission. Inyaya. It's our duty rescuing the perishing. Ndo zvatakamirira, ndo zvatinofanira kunge tichiita. That's our duty as Christians. John chapter 11, ndo pana nyaya yedu ngati na Matei. Baba wedu vari kudenga, komborerayo shoko renyu mangwananani. Mutibatsire, mutiitire zvakanaka. Muzarure pfungwa, tione maonero enyu pavhesi. Mutsara Jesu tinonamata. Amen. John chapter 11, saved with amazing grace. Ndo musoro wenyaya mangwananani. Pavhesi ya 1. Verse number 1. Yes. Mumwe munhu wakanga achirwara. I promise that we compress our points and make sure we don't sleep before we finish. Mumwe munhu wakanga achirwara. Wainzi Lazaro weBhetania. Musha wa Maria nomunun'una wake Martha. Wa Maria nomunun'una wake Martha. Family yatopera iyi. Inda hana kuroora kana kuroorwa. Vasikana tuwa hana kuroorwa. Mukoma hana kuroora. Kuna mai wacho isa hatikuzivi. Kuna baba wacho isa hatikuzivi. But mhuri yatopera, mhuri iri kutodiwa naJesu. Jesu ari kutopota achienda ikoko, achinovarairwa aneta, anonozororera mumba yewatatu ava, Lazarus, poita Martha, poita Mary. Iko zvino mukaona mhuri yerudzuru, chibva imatoziva kuti sisi nasisi wari kumhanyisana nedzavo, mukoma wachimhanyisana nedzavo. Instead of inviting Jesus, they actually behave in a manner that chases all the angels.
anodzora, hapasina mai anodzora. Uyu anotaura ndinoita zvangu, uyu anoita zvake, zvikomba zvinopesana, zvasisi nezvaana bhudhi zvinopesana pamba. Ndo panotandarigwa nevakomana vemadrugs. Pamba pakadai apa. Panoonekwa mafirimu from morning to evening. Ende wakatobika inyasha. Asiti habike. Unoona nenzara dzasisi kuti pana hapa kwezvipoto pana hapa bikwi. Noikwesa sei? Nenzara yakabva kulo magundi kuenda kwezvigodini. Unokwesa sei poto? Iye akazoti vanhu ngavarebese nzwara vachifutukisa masketi. Kura nzwara idzi zvikunwa hazvinyadzisire. Urebese sketi. Tinofanirwa kureba sketi. Ndokunonyadzisira. Lekerani kuze hama dzangu. Pasisina baba, pasisina mai. Kazhinji tinochema muri iyoyo yatova senta yemadhimoni. Nomunosuloterwa maanimals. Anotogwana zvirevo kutiko ndakunoita semombe noenda kunobayiwa. Dzinobayirwa imomo. Ndo bhesi. Nyanga rakonvetwa rabhesi. Vatinotenda nemhuri kunyangwe waivo vatatu Jesu aisitandarira imomo. Haleluya. Akomana wanamai. Mpote mchiona kunotandarira wana wenyu. Wamaona tandarira kusingaiti. Napota mchicheka kunotandarira wana wenyu. Newe msikana, pota uchiona kwekutandarira. Neta chiwindi chekunotandara newakomana 5. Yori 1. Na wakashinga sereka. Uri giant. Ele ngawajana tusaite unga dashboard kumirira ma-temptations kuti auye. Safunga kuti wakasimba. Unoita chiwindi chekunotandara. Iye ndagara nchiudza vanhu kuti handitirese musikana ane chiwindi chakadaro pane vanhu vechirume. Kaona musikana anopinda nepakati paurume wakangozvimirira wega. Namatirai munhu iyoyo. Ane mweya we-self-destruction. Kuparadzwa kuchakurumidza kumuwira. Semukadzi une mimba akungamupotsi. Kuchauya zviro kwazvo. Takagara paine imwe program tiri mayuti. Ndobva mumwe musikana asumuka. Akati ndaupawo testimony yangu. Yakaitika ndezvekuti mukomana wangu akandifonera. Akati switi uyu akuno. Kumba. Sai ndakatoti ndikunomuona kunana mama wake. Saka ndakati ndatokwira kombi. Ndobva auya kuzonditambira pakombi. But chakandishamisa ndizotanga neshamwari dzake 10. Dziri mukombi imomo. Saka ndakati driver patadzokera kumba. Takasvika novhura gate. Kopinda vataona kuti mama nana daddy newamwe wana wese papasina. Angangori iye ega neshamwari dzake 10. Vanhu vaMwari. Ndakapinda imomo ndichiti shamwari dzacho dziri kungotamba zvadzo. Ndati vanhu vaMwari vakandirwepa wese. Shamwari yangu aida kulonja manifesto. Ndobvachoka bvainitarisa zvikati made hazvichaiti bavaiva. Ndaida kulonja manifesto apa hazvichaiti. Chiwindi chekuti unogara nevarume 5. Vari kutonamata kukumbira kudzorwa natenzi. Vari kutoti our Father who art in heaven, lead us not into temptation, for thine is the kingdom, the power and the glory. Vari kuti God tame the beast in me. Yobva usika unogara ipa. Nekamini. Kanonzi namai wako akana basa. In fact munhu ngaagone kukondorera bhodhi yake.
Ekone kuti unoti mwana wemunhu kupfeka kakadini uye kakadini. It's not about dressing. It's about your heart. It's Jesus in your heart. My sister, by beholding we become changed. He's the likeness of that which we behold. And when there are people who are not wicked, but who are weak in the presence of temptation. And the mazwana nemafona akati kuya aonekwi vanhu paine social distance. You come close. All eyes on the screen. But you don't know where your breasts are. They are resting on this boy's shoulders. Besi rinochinjwa kana vana vasara wega. Besi rinochinjwa, musha unochinjwa kuita besi remakororo. Tinotenda nemusha waLazaro, waMartha, waMary. Jesu aiuya achiita zvidzidzo imomo. Haleluya. Achiita zvidzidzo imomo. Chaenda pana Luke chapter 10:38 mtaona Jesu arimo achifundisa. Maria kunonzi anga akagara pamakumbo aJesu. Martha achibikira waenzi. Martha anozeremerwa. Ouya oti Ishe hamuna hanya munorega muningina wangu akagara sei achigara pamakumbo enyu ini ndichisanda ndichibika mapeti. Jesu ndio kuti Martha waita zvakanaka wabikira wenzi, but kuteerera shoko kubva kwandiri zvakanyanya kukosha kupfuura kubikira wenzi. Uyu wasarudza chiri nani chakakunda chako nokunaka. Saka mumba umu maMartha, maLazaro, maMary muri kuitwa madiscussions omweya, madiscussions eruponeso. Menyu ndemenyu ndisiroka unapi ari kupisha? Unapi? Une collection ipi yacho? Ndisiroka nechiterabyte nekatambuza burugwa rakapururirwa rakadzika kudai. Mafia yenda akachipira amwe ndikati you know why vafana vakurukwa? You know why? Vafana vakomana vakurukwa kunga vasikana. The reason is very simple. Pavanoti mzvetu kumukitchen kupinda mubedroom ravakomana, makagara mudining munoti mapinda vasikana vega vega. Mafia. Vanenge vakagara nechiskini so vachitamba gemu resoka iri. Chisimuka ipapo verengai kotari do. Verengai idzidzo cheBhaibheri do. Hapana kuri ari muchechika. Ngwangu atoeredza. No, how our church is being affected. Anokura so. Akakura tichimuona ngo ari muchechi imomo. Zvaitwa kubhesa hatizivi. Aeredza. Manje eredza ane compromise character. Zvinonetsa kusimba. Mukaita Ruben Heroda haana zvaanotaura. Wazwaningina wake wanoziva nyaya dzake dzese. Saka mozoona chechi yaneutralize. Chechi yakungonzi zvese. Uyu ari kuregwa achinoitisa nemazinzara akareba wakambopinda mumagemu naEredha. Saka hagoni kumumisa. Alright. Vakatarisana kudai vanorangaridzana. Ndaitaurira mayuti kuti munhu wese ane nzvimbo inovigwa magamba mumusoro make. Mwana Jason ziyapapa moyo. Ngasha hiro seka uri nyika. Wakaropafadzwa nemahiro seka asati ane vanhu. Nomwe anenge akazara kudai. Nguwa waenda kuHeroes. Waenda nguwa nonyazoona kuti hati broken iyi ndemunhu akandwa kusingasvikwiba.
tokunamatira tofunga kuti zvanaka. After 6 months wabro waputi bahati broken imwe wakomanacho ndiona ningirikiri wakomanawa nasisu John Rhodes. They want to conquer Africa from Cape to Cairo. My explorers in Africa. 2 minutes. Ati ndofara nemuri. Achimaitira Yemen muri. Amen. Shore la Bible inoti ndiye Maria. Hadi famba. Verse number 2. Hadi manya. Ziye Maria uya. Ndiye Maria uya. Wakazodza ishe na mafuta. Akapisika tsoka dzake nevhudzi rake. Tsoka dzake nevhudzi rake. Hanzvadzi yake Lazaro wakanga achirwara. Verse number 3. Maria uya. Unorangarirwa nei? Iwatombogona uri kurangarirwa nekuerenga mavhesi. Amen. Ndiye uya erenga uya. Maria ari kunzi ndiye uya wakazodza ishe namafuta tsoka dzake agopisika nevhudzi rake. She is being remembered. Mavhesi ari kunyora confirming sacrifice yaakaita. Averenga chapter 12 ndopaanozodza 10. Jesu ainzirakidza magariro ake mumba aigara in such a way that accommodate all sinners. Saka pakabva apinda achimhanya wakomana idaro achida kurindira tidzidziswe panapa rabha is busy. In no time mukadzi anga apinda kuda kuzoti pano anga ato election aputsa chala basa changa akabata mafuta awaya pamakumbo aJesu tora ivhudzi rake kwakutanga kupukuta tsoka dzaJesu vaipfeka masandari tsika achifamba netsoka. Saka inenge yakati pwipwiripwisu achipukuta nevhudzi. Saka pane vhudzi rechikadziri kuna vamwe chimwari chinotonamatwa. Vhudzi kuna vamwe chimwari iko zvino ukamutora kubva paakabhabhatidzwa contribution yaakaisa mumusoro versus yaaisa munyaya yemisheni. Sakambozvikakureta iwo unotochema iwo. Sazvikakureta zvobhohwa zvinhu izvo zvokunzwa. Mwana unatokuraira mwana aichengeta musoro wake. Anoisa vhudzi rine 100% mumusoro. Mwana achifunda kwa muzarabani kuchimuti usina zita chikoro. Chisina kana matextbook. But musoro make mine 100%. What a stupid mother. Anokutorera mari yekudeposit stand. Akitora Indian 100% hair. Mari yekudeposit stand. Adaro futi anopedza kudaro baswinyiwa futi nezvinhu zvake izvozvo. Safamba kungorowa basi. Apa kuswinyiwa manje natural ningi yakutaura kuti mufunge mai next time. Mufunge. Ngati vanhu ngavasaita zvinhu zvavo. Ndozvakaita. Mukone kuteerera mari dzo. Vanhu rutaura kuti pakati pavo pana ana Himani ana Fireto. Madzimai akarashika pakutenda. Wachiteera mucheno. Wachiti mucheno ndochinamatwa. Waratifundisa mwanaka hapana. Mwana anotambudzika, mwana hana bhiru, mwana hana textbook. But iwewe evidence yekuti une mari iripo. Yanopukuta nevhudzi. Akati thanks sacrifice. Sacrifice. Yakati ukamainini kangu rongedza chigero ichi. Ndapedza kugera apana. Unless muri kuti ndongoti da renyi. Zvikandi da. Da.
Kana mukadzi aningiriki napukuta makumbo emunhu nebvudzi. Ati china sacrifice inopfuura ipa. Anogara mudhiraya muchimuheti chemudhudhudhu chete. 4 hours. But the rest of 30 minutes mugure. Munagura. As mudhiraya muchiheti chemudhudhudhu chete. Anenge akagara akadaita. 4 hours. Enda anenge achimutaura kuti usakotsire norera mumadziro. Hakotsiri anoramba akadai. Attention. Iwe uri kuerenga Bible munhu arukwi 2 minutes. Kamaona munhu anogona kurukwa munhu 2 minutes. Muneona uya naye. Munhu anogona kurukwa the whole day. Otadza kupera opfekedzwa chiheti. Ozorukwa mangwanani. Ukaona munhu arikupukuta makumbo emunhu nebvudzi. Itirai munhu iyeye hembe. Vari kutaura terms I decrease you increase. Vakaona anorukwa nesabata. Vanonopemwa nesabata. Usatombofeita muchato wemasabata mazhinji tinosata Sunday. Sabata masikati hauwani munhu. Hauwani munhu kuchechi. Waperekedzi wacho wese nemuchati wacho. Neanogadzira wacho ndimaidhoka lidha weSabbath school. Anenge akusaluni. Uri kugadzirisa nyei. Akomana Maria kupugama. Chiwa mafuta acho anodira. Kunonzi mafuta aya ukaenda pana johnson.com. Unoona nhau yekutiko. Judas paakapuswa so achinoti wema mumba pu. Judas akabvaisa objection akati this is a loss. A loss. Angara accountant ka. Tukaina Judas mafuta aifanira kutengeswa achipiwa varombo. Kutora kuisa point pana Jesu. Vari kutaura Judas ndezvekuti enhacho seti Jesu munenge musinganyatsokunzwisisa mission yenyu. Muri kurega loss dzichiitikira pamuti. Kaifanirwa kutengesa mafuta aya topa varombo. Vachindine dzimwe pfungwa dzandinobvunza Judas. Why iwewe uchifunga varombo nemari dzevamwe dzako usingafungi varombo? Varombo munovafungira kuchechi papurupiti. Vanhu vaMwari ngationei varombo. Hatiteeri hedu kuti waraiti pamazodaidzira mukaita connection yako iwewe wadaidzira wacho imari ndoona Ishaya. Ndosaka ndindaiti musanyanyoti vanhu ngavaimbe muchikonekta. Kana mati ngavaimbe madhikoni ngaaende kugurupu riri kuimba. Ndinozoka rofunga kuti tikaimba tapa. Iwo uri kufunga varombo nemari dzeuyu. Pauya kunogonga uchidya gwere iwewe muguru wakareba kudai. Wapunungurira varombo malaini mangani. Wakuwafunga nemari yeuyu. Ende unoona pachinzika mari yakasadzeswa naJudas imari inokwana kupa musifu 7 for 11 months. Ndo yange iri value yemafuta aya according to accountant Judas. Yange iri mari yakawanda. Haisi dhora bani. Ndiye Maria ari pana Jesu ari kurwarirwa nehanzvadzi yake Lazaro. Grand declare statement. Kana waponeswa shamwari, zvinhu zvako zvinosiza kuva of significance. Chinoita matter is Christ and him alone. Unofunga kuti how can I serve him? Nezvakandipoteredza. How can I serve him? Nezvakandipoteredza. Jesu haarasi promise. Paunopa more, you receive more. Unorangarirwa neiwe muchechi muno. Kuna vanhu vanodefine nezvinhu 4 chete. Akazvarwa, akadya, akaguta, akafa. Zvapera. Tina legacy yavasiya vanyora. Vana. Inhengo basi. Ndirautaura statement inobva kunzwa. Ndirautaura statement. Kune nhengo dziri kupinda muchechi iko zvino. Dzidza kupinda usina kuzembera pane vanhu. Dependent syndrome
inokurenda of no value in the church. Kunyange uri murombo yekupedzisira itauite ne action yekupa inoita kuti Jesu amise vanhu vese ati uyu apa kupfura wese wauya panapa. Ekune kuti unoti murombo ndini ndineni nguva dzese ndionei. Ziva kuti Jesu ari kutokudaidza iwe. Jesu ari kutoda your contribution iwe, your commitment iwe, sedunga munhu. Norangarirwa nei chechi muno? Norangarirwa nei muupenyu? Ona muri iri kudikwa. Why God loves all, but to some he is bound by a peculiar tender association, heart knit by a strong bond of affection. Mwarano da vanhu vese, but pane vamwe so wekuti pane bond iripo zvichibva pacommitment yeuyu kuna Mwari. Mwari oresponda awo paita bond. Tinokuparidzirai mwarano da vanhu vese ichokwadi. Vasakutaura zvana David doita setinochinja mariki. A man after my own heart. Ndokawerenga John 11, werenga summary verse ya 5. Verse number 5. Jesu waida Martha. Jesu akanga achida Martha. Jesu waida nomunun'una wake Lazaro. Verse number 6. Vati warwarirwawo nandina nguva hanzi kuparidza nyaya iyoyo yokuti kunyange ukadiwa naJesu unogona kurwarirwa. Uzoifunga iyoyo. Kunyange uri best wa Jesu. Jesu achitandarira kumba kwenyu unogona kurwarirwa. And never ever following the same temptation yakapinda Martha na Maria. Werenga verse 21 and verse 22. Verse number 21. Verse number 21. Martha akati kuna Jesu. Martha inoti kuna Jesu. Ishe dai maiva pano. Dai maiva pano. Hanzvadzi yangu ingadai isina kufa. Ingadai isina kufa. Verse 32. Verse ya 32. Ande hii. Zvino Martha wakati achisvika kuna Jesu. Martha wakati achisvika kuna Jesu. Achimuona. Akawira pasi patsoka dzake. Akati kwaari. Akati kuna Jesu. Ishe. Dai maiva pano. Dai maiva pano. Hanzvadzi yangu ingadai isina kufa. Never ever following the same temptation yakapinda vasikana yekufunga kuti Jesu anofuratira vanhu. Jesu anopota achikanganwa vanhu. Ari kuti Mwari wacho vandirasa, vandidziya. Mwari haarasi vanhu. Anga ari kupi pange pachifa murume wangu. Anga ari paanga ari. Gore rafa mwanakomana wake. Anombochinja position. Kufirwa, kutambudzika. Izvozvo hazviratidze kuti Mwari watisiya. Inzwai, gospel rechipentecost rinoti pane munhu ane zviri kufaya, ane munhu ane zviri kumufambira, zvinoratidza kuti Mwari ari pedyo naye. Zvikaipa zvikashata warambwa naMwari. Ndosaka niwachisa zvimativu year of divine declaration, year of what, year of breakthrough. This year I declare, I bind what. Zvinoreva nyaya yavo ndezvekuti proof yekuti uri mumweya iabsence yematambudziko nepresence yeupfumi. Ane mari isereki ndiye mupfumi, asina mari murombo. Ndikafunga kacho kakadzoka kopinda nemasawada futi. Ane mari isereki ndiye akangwara-ngwara, ndiye anotorwa kunzi mayuti mese garai pasi iwe chifundisa entrepreneurship. Mayuti hazi madofo anenge akagara achiziva umbavha hwako hwese. Wotoona kupaya mafoni oti eredza matingira mbavha panapa kuti itidzidzise zvekunyepa. Never follow in these traps. Jesu achizwa kurwara kwaLazaro
atumirwa soko kunonzi akadelaya according to the scriptures. He delayed 4 days. But that's a wrong statement. Delayed in our context. But the actual meaning of that is not delay. The moment you agree with just anonoka, tofunga utanonoka. Tiri kufunga here kuti just akaita era. Saka kunonoka kwanyogwa, kucommunicate kwa tiri isu tanonokerwa. But of course kunonoka kuna Jesu. Just ari kusvika right on time. Saka ataudzwa izvozvo anobva atoita rwendo otoenda the other direction. Let us go to Judea. Audzwa kuti munhu ari kurwara otoenda Judea. Kana paine pakahedzukira nhengo ndepasina kusvika maereda, ndepasina kusvika wafundisi kumba kwavo wachirwarirwa. Motoronga kuenda Judea, ini ndarwarirwa. All right. You shall see. And the ready you shall see. Kuti panapa munhu wagumbuko. Kwanza ari ikoko manje. Ari ikoko. Anoti hama Lazaro amedu wawata. Verse 11. Verse number 11. Ande. Ndizo zvakareva akazoti kwavari, yes, Lazaro hama yedu our friend wavata, asi ndinoenda kuti I may wake him up on the hill. Verse 12. Verse 12. Zvino vadzidzi vakati kwavari, Ishe kana achivata uchanaya. However, verse 18. Jesu akanga ari kufa kwake, asi ivo vakanga vachiti unoreva kuvata hope. Ipapo Jesu akavaudza pachena, Lazaro wafa. Pachena. Sangano zviri kuudzwa pachena izvi kune vamwe zvichakangowandana nhasi. But chinyanya ugohwa ndechekuona zvichiita sezvakawanda pana mbuya dhoka, pana eredza zvoita kunga zvakawanda. Lazaro wawanda kwautoona sechirauka kwauzoona kuti timu iyi haisi kuisei chiregera ndivabatsire. Ndobva zvanzi akaudza pachena, Lazaro wadini? Wafa. Set of the dead. Wakafa hapana chaanoziva. Wakanyaunoziva ndoende sofa imwame inopfuura shumba wakafa. That is Mukadzi chapter 9. Nokuti kana munhu achiri pakati paupenyu hwese usina chinhu chaangatarira, imwame inopfuura shumba yakafa. Wakafa hapana chaanoziva. Izvozvo zviri pachena mubhaibheri. Unogona kuzoona zvakawanda pana mbuya dhoka, unogona kuzoona zvakawanda pana eredza wachikupostira kastatus seeredza wachiita chidaidziro pagroup research member so and so has passed on. Eredza wapost. Unaona mbuya dhoka update status gore rafa mai wake, unomuona adzoka pastatus akukutaurira kuti I miss you mom, poisi picture yemama, I miss you mom, I wish you were here. Urikutaura nani nepicture nesu here tiri kuona status I wish you were here. They was I wish she was here. Dai zvati unoziva zvari kutaura, but uri kuti I wish you were here. Saka zvinhu zviri pachena izvi kwauri hazvisi pachena kaizvi. Nayeredza pamadhonzesa mukadzi sanzu muchienda achibva kumakuwa mapfigwa nemwana. What are you communicating to the audience? Imimi muri kutadza kuti mari yakambi ikwane kana muri kunotenga machira machena 15 revana revaroora rana tezvara maunganidza machira ese mukofi. What are you communicating to us? Zvinhu zviri pachena izvi muvhesi zviri kuramba nei kuva pachena kwauri senhengo yesangano. Nai mbuya dhoka pamakagara pabhokisi muine kachira kakasungirwa pamuti muchivheya kudai kachira pabhokisi rakavharwa mukagaragara movheya. Mbuya dhoka mukagaragara movheya. Ina handisuda hangu kubvunza laitira muri kuramba rakabaka nemasikati kuti riri kubakira chii.
zvinhu zviri pachena, state of the dead iri pachena, inoparidzwa masikati nousiku. Yamaradha munapota muchiona, ndakataurira Maryvale district kwangu ndikati munavheta ndimi thermometer yetemperature yepachechi. Sabata rino Zakayo akakwira muti, sabata rinouya Peter akafamba pamusoro pemvura, sabata rinouya chakanodzanira Mwari muchato unokosha, sabata rinouya zvakazoti zvikati Jona akamedzwa nehondo. Munoita masawadha asingazivi zvinotendwa. Mwemusindakawa ndaita maune ndikandiri kudzidzisa chidzidzo chechimiro chovakafa pachechino. Kubvunzo number 1, ukaurayiwa nemunhu semukristu unomuregerera here? Pakabuda basa. Pakabuda basa. Ukaurayiwa nemunhu iwewe semukristu unomuregerera here? Basta. Ini ndinotomuregerera. Basta. Kutaura chokwadi zvinongobvowa kuurayiwa. Akabuda basa. Akomana muri muchechi muchiita zvemavhesi munoita songe mese muri kuwirirana panyaya wenyu. Ngapafiwe kumba kwana nhingi uone. Ngapafiwe kumba kwana Eredha. Izvozvi unoona Eredha musavada. Asi neta padare remunhu adhumwa musiriti yelo magundu. Yakuno iwe ndiwe uri kunzi une motikari yacho yadhuma. Noziva tikangokurega so zvinozokunetsa, zvinokunetsa. Saka tinongoita kuti kugadzirise iwewe, zvikilike iwewe, zvinake iwewe, zviite mushe. Takagara tanga tati isu semhuri munoona nyaya. Saka mukomba wanga wati mombe 15. Saka ini semunhu waEredha ndazoroti nditi dziende pa10. Izvi tiri kungoitira kuti unoona kuti mweya wemunhu ukoma inga zvinhu zviri pachena, mavhesi ari pachena. Wakapambaratano nemisangano chaanoziva indawa semasabata tasvika panhau idzi nesu tinotya. Vakomana Lazaro wafa. Pandakwenda ikoko nhasi ndo zuva rangu randiri kuda kuratidza kuti ndine simba pamusoro pewafa. Mozoparidza nyaya iyi ichakubatsirai. Kana hama dzichirasikirwa nehama dzavo muzive ndine simba pamusoro perufu. Handeiko unonzi wakasvika so wachisvika ndomba unotambirwa na Martha na Maria wachitaura nonsense dzawe. Jesu anoenda kunonzi paakasvika kuerenga verse 35 inoti kudii? Verse 35. Jesu akachema misodzi. Jesu akachema misodzi. Ndo ndabvunza mubvunzo. Kana Jesu ati tiri kuenda kunokumusai pahope, akuzochemei iye ari anyanza. Ungati une pombi une Z68 mushongo wekunama uya wosvika pane bhora raponja wotanga kuchema. Saka hanzi yako haitatirira. Hanzi yako haishandi here. Saka Jesu haana kuchema Lazaro, akachema wapenyu waichema Lazaro. At that time kwai haiwa mamonasi vanhu vaiti uyai mutichemere panhamo yedu tokupai mari. Saka vanga varipo vachichema zvekubhadhara. Noziva munhu ari kuchema zvekufirwa nemunhu ari kuchema zvekubhadhara vakasiyana. Ari kufirwa anochema zviri genuine, ari kuchema zvefeki. Noyazaona kumbuya newekuekita hauzi kuchema basi. Zvinoitwa nana mbuya joka vachirongana nemagirini havo akusvika panhamo. Ngatitange isuri asikana imi makandiregerera last time. Ndakaimba panhamo panhingi mukazondiregerera ndokumbira vamudairi asikana dairai. Vaenda pamberi vaitanga apa kwese mamuchiti chirwere masvika mane makuti waonaika mwana uyu kani
wanaita mwana uyu kani wanaita mwana uyu wobvaona kuti mbuya vari kudhiramataisa ndo musaridzwa wemahayadhimonasi ekare. Saka Jesu paakasvika paakaona wanga wabhadhari namba 4 kawachichema wakuda uchibhadharwa. Jesu achibva asvika akati varume murume ndiri kumusa bhandi rikapfungwa karondineshwa muchapiwa here mari yenyu muchapiwa here mari yenyu. Ndiri kuneseka ndikazvifunga ndikatarisa mavhesi yenyu ndichazoona kuti ndeyefeki asi yekuchema ndeye mari. Noona tinhu ichiuya tichiwarora budisa US wewarishare bhazi wakusunga inini zvitambo zvotogwa zvosungwa mumaoko wotoonana maidhoka wakadai kuvharidzira nguva ichipera gore richiunga so kuti kuda kunaya mbuya dhoka achibata Zambia uku nekuku hatinei nazvo tinoita zvechiroora. Ndaifunga inini kufunga kwangu tisenje vanhu verudzi rwakadaro nokuti vanotikanganisira vhangeri kuda mari rudzii. Bhaibheri roti usatora mari pazuva renhamo yehama yako. Iwe ndo wakabata maZambia. Mufundisi akamira nebhaibheri ari kumirira kuti ngatiende mota iri kudhiruma so ichipedza dhiziri rakatengwa newangu wakomana wekumakuwa uri kukomburena manonoka ishe ari kutoda kuripisai yo akavhara neZambia dusai mari tenaite vana mari vanhu ngavawedzere vozoona yapiwa mari dzakuisa mubhura manje dautoita futi kensa nemari yekukorokoza. Mbuyajoka simplicity is a virtue. Endaipa nhama muchemene wanu munyaradze wanu muimbire wanu zvenyu zvokukorokoza izvi. Jesu kwakuchema musodzi panhama ipapa pane vamwe vaiuya kunotaimira Maria kuti Maria hanabva anyatsotendeuka ba. Ndofunga ndikachema naye bafa hanzvadzi yake uchandida futi. Saka ndo waisvika mandikuti nyororo Maria I'm very sorry man, very sorry. I will take care of you. I'm very sorry. Aunogagachigaro so paanenge achizuma Maria akati mvetu izozoti mvetu. Maria akati mvetu izozoti mvetu. Apa ashasha esi kuziva kuti muri 4 werudzi rwakadaro muri kutaimira Maria mese. Jesu akausvika kwakuzvuma vona kuti comrade now vari kufunga kuti wangape comfort kuna Mary panzvimbo yekutotendeuka kuti rufu runogona kuwawira at any time vari busy kuronga dhende rechiwi pana. Jesu akautanga kutochema musodzi akafanga ari bheta pane wapenyu wanga uri sodzi akafanga aine tariro wapenyu wanga aripo aitotiza Kristu ndo ari kuchema wacho pa ndo anofanirwa kutochemewa wacho. Jesu akauchema musodzi anenge ari foma yeredi ari kupimba munhu waniso muyuti wobva miro wotarisa wotanga hake kutoti wakomana yeredi aningi wauya wepersonal ministries wauya yeti deacon wauya wese vanhu havane vakadzi wavo muyuti wobva akanga kutoteka zake wotovona akuya vamunoti mayuti serious anekaida imimi takaivaita serious vanokueredza akazofarisa hazviitwe izvozvo ndobva ati mayuti nyorai tutsamba taurai nyaya dzacho asi mamuisa kupi ndobva wamutungamirira kuenda paguva raLazarus ndobva ati bvisai dombo sai dombo bvisai ndimakarisa chibvisai ndekerai ndikuzivise vakomana vamunoti taenda kunoisa domba
Waungana mshawese pisa dombo. Itanga vura muna matu. Chivhara namuna matu. Pakati pane dombo. Rinongoreva kuti mese muri hama dzinoperera padombo. Hapana nopfuura ipapo. Ye munapota wamuchizvidzorazvo. The extravagance displayed concerning the dead, God is not pleased. Kupareda, rufu, achizi chikristu. Panoti bvisa idombo, kunonzi Martha anoti kuna Jesu, Ishe, watonuwa. Zvikanziwe Martha, hanzvadzi yako ndakuudza kuti ichamukazve. Ukatenda, uchaona zvishamiso zvaMwari. Utonuwa. Ambenge ataura Martha achitaura zvakanaka. Otiyete ndinoziva kuti hanzvadzi yangu ichamukazve parumuko nezuva rekupedzisira. Kunaotanga ari munhu wechidzimai awerenga mavhesi. Patiko zvinayotadza kubhilivha sei. Ishe otonuwa. Ira kuna mata, mangwana nano. Maizviziva here kuti pawakaponeswa iyo, kune vanhu vanga vadeclare kuti wakutonuwa. Wa beyond redemption. Pawakaponeswa iyo. Nevamwe vanhu vari pano. Makatonzi nevanhu hamuchabatsiriki, beyond. Hapasina tariro pamuri. Patinotenda Jesu ndiye ane simba rekuburitsa zvinonuhwa. Haleluya. Kunonzi akamira ipapo akaita munamato. Tenzi tinotenda munondinzwa uye munosindinzwa ndinoita izvi. Watende kuti ndimi akandituma pandiri kureva zvinhu izvi panoti wene nyaya. Wazive kuti tine simba rekumutsa vakafa. Achipedza kudaro anodaidzira Lazaro, buda. Ana kuti Lazaro buruka. Lazaro buda. Ende dana asina kuti Lazaro buda. Paidetsa. Dana akangoti buda chete. Paibudiwa. Nevanhu vakawanda vanga varipo vakafa. But this was a specific one. Lazaro buda. Kunonzi wakanga afa. Akabuda akapombwa so nemachira. Zvikanzi musunungurei. Saka vakasvika pana Lazaro. Ndokutanga kusunungura machira. Anga aputikirwa nehonye, ane honye. Machira anga ine ropa. But wachisunungura Lazaro, waimuona ine ganda rinenge rekacheche. Yesu haiti mina namimi. Okumutsira Lazaro ogezera machira acho. Machira munogeza mega. Pamunema akugeza mchirangarira zvaitwa namuponesi. Sunungura so jira riri kunhuhwa richibva pamunhu asiri kunhuhwa. Imi muribate kudai mondoti denda pedza kusunhura ndibate Lazaro, because Lazaro ari right, but jira raora. Kwakutanga kusunungurwa ku. Pane mumwe anga aora ari mumadrugs. Ndikati kubatsira shamwari pamusangano uno tiri kuparidza Jesu ane simba rekuponesa kwazvo kwazvo. Who is able to save unto the uttermost. Jesu ane simba rekuponesa. Anotora chitende kubhini, ochiwacha, ochaina, yobva yava hembe ichatsvagwa nevazhinji. Bhaibheri roti vamwe venyu makanga makadaro, asi makashambidzwa. Makashambidzwa neropa raKristu. Jesu ane simba, my brother. Usazvitarisa uchizviwira tsitsi. Kuna vamwe vaitadza kuuya panapa. Vamwe vachisarudza rubhabhatidzo. Iye aiti akazvitarisa anoti ndingadiwo ini. Sezvandiri ndingadiwo. Normally iwewe ndiwe ungachishata kupfuura region. Ungachishata kupfuura region iwewe. Munhu anotombouya achigara pamusangano. Region aigara mumakevi. Ngatisumukei tinamata vanhu vaMwari. Masikati ano handisi kuda vanhu vakawanda. Wakanyoresa wese musauya mberi. Ndiri kutsvaga asati anyoresa kana pasina tonamata toenda kulunch.
simukaisangano tivhare sevhisi ino ndikunamata Mwari atibatsire notenda neruponeso rwakauya kwatiri kumangwanana ano kuda pane umwe aora muchitema anoda kubatsirwa namuponesi ise wotonuwa tarisa ishu yepornography ise munhu yaakutonuwa kuna vamwe vakutonuwa mumasturbation vakunuwa ise munhu akunuwa but Jesu ane simba rekubatsira simba rekuponesa kuna vamwe vasikana vanofamba mabhegi akazara madildo Jesu ane simba rekuponesa kuna vamwe vakamwiwa akumwiwa nehwawa iye ndiye akumwiwa nehwawa haadati wadya yakamubata zviya zvokuti naye ega anoshaya kuti ndingapukunyuka sei pamunodaidza vamwaro ini ndinoda kuponeswa asi zvandiri I doubt kuti pane simba ringazvigona mangwanani ano unofanira kubatsirwa ina vamwe waakutonuhwa muchiwani uri musavadha unenge uine zvimwe zvavakagarira wakatoya nazvo kumusangano uitaura kuti ndo zvinondibatsira ndiye Mwari wangu zvinhu zvisina zvazvinoshanda waakunuhwa in that area unoda kubatsirwa namuponesi ndio andiri kukumbira kuti ufambe uchiuya kuno mberi tiimbisire shamwari ungasununguke muchitema riripo simba mumaropa aKristu vamba uchiuya shamwari kuti mugashire vashoma kana varipo vamba uchiuya ukasununguke kana unga wakanyoresa January coming this time but you feel ndoda kuti ndiponeswe ndoda kunyoresa ine handiziwe ndoda kusimbiswa naKristu Yesu ngaadeclare Lazarus come forth come out my brother never bless you bari ngaukomborereni uya imai simba rekuponesa riripo simba rekuponesa riripo haunombonyoresa iwe painyoresa unetiri kunesa iwe uri kuti Mwari ndoda kusunungurwa declare the statement Lazarus come